Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Basa mkoba robe tulukudaro nekudaro. Ayo babasa tulukuteka hidro. Yes, igwa ido ya tiri do yi. Nokuteta Allah subhanahu wa ta'ala igwa yedu. Isusu tuleta ichiwadu. Nekusuza Allah subhanahu wa ta'ala sonadoda. Sakatika kuti kuwese aroziwa Islamu nekuwese adoterera chabola. Tukudo sagara ku ichitiba. Kana chitanda tsawa ichitiba kuti achitendere chedu. Iwe garabas. Saka do patiri a chabola takabira iba. So ya saka do patiri tukuti ba Muslim ese gatulo saganai tereba group ye ba Muslim. Ichitiba bisagara bukuru uro sagara jiga zakasiyana siyana. Saka wadzimai vakusangana ku airport varume vakusangana ku Belvedere. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala tatirwa nyasha kurorido ichitima iri mu Zimbabwe. Chitaza vazukuru veSouth Africa varongofona here vachida review amakambo. Ndinotenda ndine muzukuru ndasita ichitotandira muzukuru. Azotuta zvokazi sekuti tinotenda nekutaura kwenyu. Takafunga kuti pamwe kana mishonga yedu yapera tichida kuwedzera zvinofamba sei. Asi takatenda nekuda kuti channel yenyu yaMukoma Robert inotaura zvazviri. Tafara stereke kunzwa kuti vanenge vaona zvinhu zvavo zvisina kufamba tifondere ndiudzei titumirane. Alhamdulillah ndinovimba vari kufona chaizvo. Aiwa tinotenda. Ndiri kuona mune vazukuru venyu vane mukomana anenge ari kutuka-tukawo. Iya. Zvazvinoita Mukoma Robert kufamba chivanhu chinoda kuti chitevedzwe. Ndofunga mukatarisa idini tozi achabola. Vazhinji vazukuru vakuti vakumbira toregerera. Kubva musi wechina svondo yapera. Vamwe vaponda tukazise kuri komusi apusifondeki kuneza. Aiwa sekuru. Takati isusu tikashamba pane zvimwe zvinotauriwa zvimwe hazvitauriwa. Saka tine urongwa wakati nawo wekuti achapola kunowanika kune rufu. Saka achapola vakane muningi nawo akafa pane mazuva. Saka vakaitawo sadaka. Saka sadaka iyoyo tapedza kuita sadaka tamba taita bembere yokuti takatora kubva kuSiza Maindi tobata hatika kuti Mashola Central. Takabata kwanga kaungana chipo chokuti ziyara bata haya yakaita sadaka. Saka vamota kusatodi takavatakurira nekuona kwana Siza Maindi. Takashandisa karori kokunotakura vanhu kumafabs vachiuya kuzoita program iyoyo. Ikuvawo yekukumbirirwa yekuzadziswa chivanhu chekuti chinoitirwa munamato. Ndofunga kana vakazokumbira mazukuru sekuru chapola tipewo video ravakange muchifara muchiita bembero yezuva iroro tinovapa. Video yacho ndinaro bosi takatora pafoni. Ndozvatinoita. Saka rakamira sei dambudziko revazukuru venyu? Dambudziko iri Mukoma Robert rinenge riri pane nyaya. Inyaya yekuti buburi mune chivanhu plus buburi ukatarisa mune matambudziko. Mukoma Robert kana takutaura mai vanokosha kana takagara muchiraramiro. Handitika. So mukomana anoratidza kuti ane misikazwa. Pamusoro pemisikazwa ipapo warerwa buburi isiri yake wozotaswa nejidhi. Saka majidhi ipapo tikatarisa so ipapo totovhuza. Ini totoda kutovhuzawo pana asikana vauya naye. Nokuti tichipiwa mashoko ndechipiwa. Ini totoda kuzozwa asikana naye kuti vatuzo abilazi dia. Muranzi ndikomana. Bilazi Ndiwo mtupo wake. ndio mtupo wake. Kuri bilazi chirudzi. Bilanzi chirudzi. Bilazi moti marudze. Zvone vati kana ari bilazi akakufanira chapola ndi bilazi. Saka ubwana wangu kana muzukuru wangu. Mwana Muzukuru wangu. Ngozi kana ari bilazi ndi achapola. Ndoda na bilazi isusu anachapola ndo patiri. Saka mwana uyu akuratidza ndorwere. Asi ndiri kupiwa zita rekuti bilazi. Handiti? Kudzidza iroro. Saka ndochihosha tirikuona Mukoma Robert vauya nayo. Ameno kana vane kutaura kana kuti achapola ndo vanotaura. Asi ngavataure vatidzi kuti tidzoti urwere wakatanga sei. Handitika. Alhamdulillah. Makadi hama. Tipedu makadiwo. Tichipolisi. Ukama wakamira sei? Isusu mwana watete wedu. Abantu sisi wangu ndi munimina saka maya vakashaya. Abantu vaitwa musaka pavana. Handiti. Baba upi? Tobva kuLenfield.
dambudziko remukoma saka pamakaitwa musaraba vana ndipo pamakabva masarira remkomana anonzani anonzi forget anga aine makore mangani amai vakafa ne5 years 5 years dambudziko rakazotanga rinhire kurasika jekere dambudziko rakatanga grade 7 vatanga dambudziko tobva zvamboita nge zvaitenge zviri nani tobva tamutora kuti atwadza neGlenview aigara kumusha ndobva auya kuGlenview pakauya kuGlenview saka anga kuti zvekutengesa zvezviyakida kudedzera makombi kuti ndipo angotanga kubasa kubva tafona wangu akasvikanzwa yaikupi yaikutauni mukomana kuvhingidzika pfungwa autinda handisuziva kuti pedza kuzoita kutenderera kudaiso ngotangoseka ega tangotaura ega kusvika nanhasi tamboenda kumaprofita but hapana chikuchinja hapana makore mangani akatanga ari grade 7 kwavo kusvika ini zvavane 30 years zvatanga ne 12 years kumaprofita zvanti kumaprofita zvainzi maprofita yangoti hanzi mendese musha baba wake ndizvaingutaura mendese musha baba wake saka musha baba wake akatomboenda akadzoka but asina zvinambochinja zvina zvakaramba zvitongoitika chete baba wacho vari baba wacho vakashaya vakasara vakomana baba ndovakasara mavaendesa iyo vaiti chi patakavaendesa vaingoti pamwe musikanzo yechiva sezvavana vakomana pamwe vari kuputa zvinonhingikina zvinodhaka ndomatauro acho vaita havana mbuto ngatifambise mhuri havana nyaya kuti mwana yakakurira maoko medu musha medu ndomakakurira anobvira ambogara musha kwababa wake hana svikama yake vashayiwa vari maoko medu isusu vakasiya vari vangani vakasiya vari ku2 mumwe wacho akangotatarikawo ainzi ari kujeri saka vazoziva zvinhu ari kujeri kwaende rakabuda akadzoka kujeri woya kumba ugaragara kuparamura mhosva dzokera futi kujeri futi akaenda kubaba vake akapiwa arasi pane zvipfeko zvaakapiwa kwababa vake uyu vanti ari kujeri uyu akadzoka achirwara kudaro taurai nezvipfeko sekuru vake vakashaya mumusha sekuru baba vake uyu sekuru vake ndovakashaya kushaya kwakaita sekuru akabva aenda kumusha ndobva adedzwa zvikanzi ndawe ndemuzukuru mukuru kwamusha baba vake ndipakabva kumusha kwedu ndobva aenda ikoko saka asvika ikoko abvapuwa nhumbi dzaari dzasekuru vake saka paakapuwa nhumbi ndipakatanga urwere hwakewo takangotanga munhu akupenga takangotaura chingotaura ega ndibva atombodzokera futi musha wavo kuti zvanenge zvatonani apa zvatanga futi saka tichaziva kuti sekuru alhamdulillah manzo va muchidimbo yevazukuru venyu ya kovarobiri ndio saka tichitenda Allah subhanahu wa ta'ala yeshatsawo nemakomborero awo chinonzi dumbichi ndedzokupfeka hembe so kana inini ndiri chapola muzukuru wangu ndikambotambidza nhumbi nemachira emajidi emudzimu vanhu vari mumusha vanenge vaita sei saka chinhu chakaitika ndechekuti makombarombi titaure chidimbo tisapedze nguva kana kuti tiswere kuneseka pane nhau yakakura pamwana uyu chekutanga chandokutaurira ndechekuti mwana apiwa mbacha dzemumusha zvikati semukomana mukuru vakuru varipo kureva kuti panga pane kupokana pakati pezidza racho zvichinzi mukoma ndiye akabata mukoma ndiye akabata so isusu hatigoni kuzvitora ngazviende zvipiwe muzukuru wake semwana asina kukurira mumusha anoziva alhamdulillah so ndio kunonzi kuabhiusa vana asiri kuziva ndo nyaya yakambotaurwa pavhidhiyo rakambobudiswa nemumwe murume anoti Viriri zvikanzi kuabhiuswa kwevana adiki pamusoro pekupiwa dzimbu iroro mwana uyu gara pasi gadzikika iwe saka pamusoro peizvozvo mwana uyu mukomana ati kunyemberei ane nhau sakakura nokuti mudare mako munomo ndikatarisisa ndemisikazwa wadi amene pamwe ndiwo amai vacho kana kuti ndiyawa kana kuti ndiwokufa panoratidza kuti panobuda zvipfeko zvekuti uyu komana aishandisa zvipfeko ndekutarisa mai vakashamba saka pamusoro pezvozvo mukombarombi ane ngozi kana kuti ane mhepo nyangwe ari kuchava vamwe vanotaura kuti zvanzi machava haaite ngozi aiwa kana munhu aita chinhu chinoita kuti munhu asamwe kana kuti akumbukire saka mwana uyu ane mboswa dzakakura pamusoro pechiupenyu chake
so alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala isusu tinotora kuti vanhu vanovhunza kuti achaona ndimi kunoshandira vanhu ididi ndinotoshandirwa kuti mudzimu wangu ugare zvakanaka mudzimu wangu ugone kushandirwa mukatarisa mavhidhiyo ndakangotora kashort screen ndinenge nditori muranda nokuti ndinenge chinzi chapola gamba dzirimwe mudzimu ndokwatura mafemo chiti aiwa ngapauye paitwe duwa minabato mikuru kuti ati kana ndakuzotaura nditaura zvinhu zvine musoro kana ndakuzobatsira vanhu ndoziva kuti ndagezeswa ndashambiswa hapana nganga inofamba isingabatsirike hapana nganga inofamba chizvididididi chete nganga yese inobatsirwa nedzimwe nganga saka nganga inozonzwa even Jesu Kristu akatirama akati inini ndinoda kuenda kuJorodhani handiti akasamudza Johani Mubhabhatizi akati ndibhabhatidze kuti chive chiratidzo saka nganga yese inondoteramira pane dzimwe nganga nganga yese inondoteramira pane mukuru waine saka indinoteramirawo kune mafundisi anotungamirira Qur'ani anoverenga chitabu handiti achisoma saka mwana uyu ane mbozva yekupara ngozi iri mudzidza ndozviziva madzitateguru yedu yataura kuti kana mwana aita mbozva aigezera mushonga kuti haamupe mwana pakali yakusvasva perepa tutende duwa tutende mutela werewo wako hazvina basa nese mukoma ropi ndokuti mishonga tinenge tichishandisa kana tikaita inonzi duwa kunyaradza marwadzo chironda mukachisa betadhiri chinonyaradzwa marwadzo zvino ichi chironda aichinyaradza marwadzo hapo handitika ndobva apiwa iye mbacha dzatateguru wemumusha make imomo kureva kuti mhepo dziyedzi ndiye anofanira kudzitonhodza bati dzamukurira aita mwana mudiki machira iwayo nembacha dzacho zvamukurira aita mwana mudiki boso amai vari kuchema kuti zvipfeko zvavo unondionea ndakashama mai vaimucha mwanawe ndizvo aita achiri mudiki kuti mudzimu here kana kuti chii mai vaimucha nokuti akazvitangira ari mwana mudiki zvokudangorera mai vakagara orara pamusuwa chivadongorera mumadhiresi shuviro yake ndechaaida ndikuchishaya so darinono ndiri kubuda nhasi uno ari kurasika njeri mukubvunza kuti anorasika nei ane mbosva dzake 1 idzodzo 2 paakapiwa machira mujira imomo handitika sekuru wake vanga vane gwenzi riombe handitika rinochisa so rakarevererwa futi muzita make handiti masora saka nhasi uno mwana uyu anorasika njeri momutasa arerwa mumusha mamai muda kuripwa ngozi yamai iyi pamusoro pepa padachiredzwa akarerwa vakumusha pausiri kwake ukuziwana machi so zvinhu kana zvakuwana mukoma ropi pamusoro pezvozvo mwana uyu achi anoba kana kuita misika zvemenochisa anoba hazvisiwo kutamba naye saka pese paanotuka ndokuti chidhimoni chaanacho hachina zera saka chekutanga chekuti anamai vacho aminu profita anozviziva kana anotoziva kuti unhu ari kuuya uko asi chekupedzisira chacho chokuti zvese zvarapuwa mwana uyu ane jini unozononzi chini unozononzi majini anopekesa kana zvinhu zvisina kumira musha nokuti mumusha make mabatwa handitika pabatwa warerwa kusiri kwake so mwana asangana nezvakawanda vana namai kana vabereka unoona mega mwana muchawa kana abuda pachichawa mwana wechichawa kana abuda pachiislamu anoita benzi mukati menyika anoita seari kupenga ende kana akaniwa doro amire anozwa doro racho richinaka kudarika vanhu vese kudarika kokokora saka vabereki vari right nokuti kurasika kwebrain kunotangira kumadiragisi saka nasudu haana zera kurwara isusu hatiche takatozvipira kana akatituka kana akati ada kuita sei tinoziva control yemadhimoni akadai tikamurova nayo mbariro pamusana ukadhidhika sana anobira kupenga alhamdulillah so inini chakola ndota kuti ndohondo dzachanamai kana manga musati mazidzwa kana dhimi pamwe dhimi unovhuriwa madhiresi pamacho kundongorera ndokupenga ikoko ndizvo zvomoziva kuti ndazira chiitwa mabiriro adakaita sola kamama asi ndazwani pamadzitaura kavava kuti aiwa ichokwadi sekuru yekudongorera amai vake vakashaya ndizvaaita izvozvo ichokwadi aidongorera vachigeza ainodongorera achipfeka mabhurugwa amai vake kuita mapendi achitarisa vakagara saka zvese izvozvo aizviita zviri kutaurwa nasekuru hapana chatukupokana naicho ichokwadi ichocho zvimwe vakuru vedu vanotozviziva kuti zvaaita vanotoziva hapana tingaziva kuti ndo zvaaitoita
kuti madrugs madrugs aishandisa Kutora kutomutera kudzoka naye kumba kana akasatomboverenge vanhu vanosatomutya kana pamba chete asvika pamba chete isatomutya maitomucha pamuchamucha tatovhundisa musha wese tovhundisirwa dotorohwa totuka kutoshamisa kusvika kungopinda kwataita muno kutogara kudai zvikutoneshamisa kuti zvaserera agare pasi kana kutuka azorora kutonzimira kutuka achinyarara seizvi zvikutotishamisa sekuri vari kubvuma mazukuru venu zvabuda mudare alhamdulillah saka totokota kuti aiwa vanopiwa mushonga ambogeza kuti awane zororo kuwana kurara nyengo asingarari asi pana acharara anofanira kuzorora kuti tione shanduko yedu mwari allah subhanahu wa ta'ala ndiye anorapa ini handirape munhu kana mwari akakurongera kuti unopona asi mwari kana ati aiwa nguva yako yakatarwa mwari ndiye anoziva matariro anoita munhu pamusha musha wedu ndiwe kudenga sokutaura kunoita vanhu kuparadhaiso zvene anopinda ndi anokudikana hatimuzive asi allah subhanahu wa ta'ala akangosika kuti munhu wese achadzoka munhu anondirumbidza anondida so isusu nyangwe tiite matare api neapi tinotya allah subhanahu wa ta'ala saka tinotenda kuti wazvara bedzi ndirako saka ukandinegerera unoti ndichereketo ndani vazhinyambo muri kuona mustriti kana kuti chii dzimwe hama dzinenge dzine mari dzinoshayiwa rudo nevarwere munhu ane mari sitereka noti hainini handisitore kunonhoka munhu ane mutana kana achimwa madrugs ane madrugs wacho pamatori dhimoni mutorei mumusagire rubatsiro alhamdulillah ndinotenda allah subhanahu wa ta'ala nenyasa zawo subhanakallah muhammad anonzi anokoma let's forget ripo urwara ne musoro urumbonowa mapirizi sei usiri kunowa mapirizi hauna mari mapirizi waita confusion saka kana usina mari yemapirizi wopiwa mushonga unoudya unogeza ko zvekutuka zvinobva kupi ana mai vako vari kukomplaina va zvinobva kupi zvekutuka unenge uchivatukirei forget unenge usiriyo unenge urani taura kanini forget handiti iye zvine zindiwewewo paipa wati unenge usiriwewo iye zvindiwewo unenge uchizvara kupi kana unozviziva sei kuti handisisiri nini iwe alright aya pakanaka ndakangonzwa zvangu kuti panogona kuita communication iri saka tinongomirira sezvataurwa nasekuru handizi munenge mubvunzo here kuna sekuru kana zvinhu zvamuda kutaura sunungukai zvinopera here izvizvo alhamdulillah allah subhanahu wa ta'ala kana ambokwanisa kupindura chikamu chokuti wakatanga nezuro uri pano uchipiwa mishonga toimba kuti allah subhanahu wa ta'ala vanotanga kukamura vega nokuti zvaangari nezuro nezvaari nasi zvasiyana saka tinokutenda allah vese wamuri kuona ari panza vamwe vacho takabva navo Cape Town vasingatogondeke asi namuda kutenda hangu nasekuru nokuti shanduko yacho nenda toionawo kuti shwa zvinoita sei zvinopera nokuti nezvaanga achiita bva tiri panza patasvika tapinda munomu ndozvati zvitooneka kuti patonomusiyana zvitooneka kuti patonomusiyana lazima akageza mushonga nezuro
kana kurara chako chako nzira takatomborara upe aiwa tinotenda yamba sport kufamba anambonyanyonetsa ya saka distance munotibirira panze mopiwa mishonga tasekuru bofu onoshandisa nekugezi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.